vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Iniwo ndakazojoinawo ndikabva ndachizovawo chigure, asi ndichizoita izvozvo mukoma ndakabva ndachizorombesewa. Kutaura kudai kwose kwandinofamba ndinonzi ndakaromba, but ndakatorombawo ndisingazivi. Ndainge ndichingozviudza kuti ndiri kuzadzikisawo chivanhu icho chainge chichiwanikwa chiri pandiri. Mukoma, nyaya yangu yakatangira apa. Ivo baba vangu mushure mekunge vandiudza kuti sekuru vedu vainge vakabva kuMalawi, ndopandakabva ndachizotanga kuvarota sekuru ava. Ndainge ndisina kana kumbogara ndakavaona, asi vaigara vachingoya kuhope kwangu zuva nezuva. Zvino vaiti kana vandishanyira paya vaisataura kana kuita sei, asi ndakazoti ndakurawo ndava kukwanisa kuzvishandira, ndopandakabva ndachizotanga kudzifambira nyaya idzi. Ndainge ndichida kuziva kuti ini ndimbori aniko uye zvekare ndinobvepi. Ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichitenga machira ose aya awo anoshandisiwa kana munhu uchitevedzera nzira dzechivanhu. Mushure mekunge ndatenga machira aya ndakangoramba ndichingovarota chete, but ndaitovarota vakatobata machira acho iwawo awo andainge ndatenga, zvichireva izvo kuti vainge vachifadzwa nezvose izvo zvandainge ndichivaitira. Fast forward mukoma, ndakabva ndachizouyawo kunoku kuSouth Africa. Mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa ndipo apo pandakabva ndachizotanga futi kuvarota, asi ndainge ndichivarota zvino vachiita sekunge vainge vakandigumbukira. Ndakabva ndachizotangidza zvekare kufamba ndichida kunzwisisa kuti what was wrong. Mushure mekunge ndazodzifambira nyaya dzacho, that was when I found out kuti ivo vainge vasingadi kuti ndinge ndichizoshanda ndiri muSouth Africa, vachiti upfumi hwake hwose hurimo muZimbabwe, saka ari kuiteiko ariko kunyika dzevatorwa. Ndipo apo pandakabva ndachizodzoka hangu kuZimbabwe. Mushure mekunge ndadzoka kuZim mukoma, zvinhu zvangu zvakabva zvachizotanga kunyatsokufamba negwara rakanaka. Ndokubva ndatoroora paya ndikaitawo mwana wangu, asi zvinhu zvangu zvakabva zvachizombosunga. Ipapo ndakatangidza zvekare kufamba ndichida kunzwisisa kuti kodambudziko rainge riri pai, because ndainge ndava kupota ndichivarota vachiti ivo shungu dzavo dzainge dziri dzekuti vainge vachida kuti ndige ndichimbodzokera kuMalawi uko kwavakabva, in which ndainge ndisingazivi zvino kuti ndozvifambisa sei. So hope idzodzo mukoma ndakangoramba ndichingodzi ignore, vachinditi kana ukafamba ukaenda kun'anga yakati, ndivo sekuru vaya vainge vachitaurwa vakamboita mukurumbira nekurombesa. Ndikabva ndati handingamboende ikoko, but vakabva vachizondipa punishment. Manje zvavakachizoita mukoma ndezvekuti vakati ivo sezvo ndainge ndaramba kuvateerera, vainge vava kuda kuti ndinge ndichizoita chigure, nekuti yainge iri culture yedu kuti kana uri murume unokwanisa kutoita chigure. Mukoma nacho ndakabva ndaramba paya ndikati hazviko zvinhu zvakadaro, hapana pandikamboita zvezvigure, but vakanditi uri kutofanira kutoti unge uchizotoita chigure iwewe, asi ndakangoramba ndichingoramba chete. Mukoma nacho upfumi hwose uhwo wandainge ndava nahwo, upfumi ihwohwo vakazongosvika pakungotsakatika, zvinhu zvangu zvikatanga kuoma. Vakazonditi aiwa, ndichakutsvakira munhu achazokudzidzisa kuti unge uchizova chigure. Mukoma, ndakabva ndachizoenda kuHighfields ndokubva ndachizosangana nemurume uyo wavainge vakandirotesa. Ndikabva ndachizotanga kutaura naye, ndakamuudza, iye akabva andiudza kuti ainge achitozviziva kuti iniwo ndainge ndiri pakumutsvaka naiyewo ainge ari pakunditsvaka. Mukoma nacho ndakabva ndachizotanga kudzidziswa ndikatrainwa. Zvimwe zvacho zvinhu zvekuti hazvitendedzwe kuti unge uchizoudza vanhu vanenge vasiri muclub
iyoyo yezvigure. Mushure mekunge ndazojoina ndava kuita zvezvigure ndopandakabva ndachizotanga kuita mari. Asi mukoma ndaiva nedzimwe hope dzandaingogara ndichingorota kudzamara ndazoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga huku. Mushure mekunge ndatenga huku iya ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda nayo huku yacho iyoyo paguva remutorwa, ndobva ndachizonoiuraya ndichimwaya ropa riya paguva rake mutorwa uyu, ndichimuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achizonditevera nekuti ndainge ndiine basa rakati kureira ndainge ndichida kuti iye ange achizondibatsira. Mukoma ndakabva ndachizoita saizvozvo, ndakatenga huku yangu kwava kuenda kumakuva huri usiku. So ndakati ndasvika kumakuva, mukoma vainge vakanditi paguva pacho ipapo pauri kufanira kuti unge uchizonoita mhiko dzacho idzi uchaona kuti panenge pachibaka moto. Ipapo pacho paunenge waona pachibaka moto ndo paunofanira kuti unge uchizoenda ipapo, nekuti kumhepo munenge matowirirana iwewe neuyo akaradzikwa muguva macho imomo. Mukoma ndakabva ndachizoita saizvozvo ndiriko kumakuva. Zvichokwadi ndakabva ndachizotoona pane rimwe guva pakabva pachizotanga kubaka moto. Ndakambotanga ndichitya, asi vainge vakanditi handaifanira kuti ndinge ndichizotya nekuti ivo vainge vakanditarisa uye zvekare vainge varipo pakundibatsira. Mukoma nashi ndakatora huku yangu iya nebanga ndikabva ndachizoibaya. Ndakaibaya huku iyi, asi ndainge ndakanzi kuzonoiuraya kwandainge ndichazoiita ndaifanira kuti ndinge ndichizoita zvekuibvajura matumbu ayo ndichiiruma, uye ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizomadya matumbu acho iwawo. Ndikabva ndachizoita saizvozvo ndichimwaya ropa riya paguva rake mutorwa uyu. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti tinge tichizoshandidzana. Zvechokwadi mukoma pakabva pachizongonyuka imwe nyoka yandisina kunzwisisa kuti nyoka iyi yainge yakabva nepi. Mushure mekunge nyoka iya yanyangarika, ndakabva ndachizonokora ivhu paguva remutorwa ndokubva ndachizofamba ndichibvako kumakuva. Ndakaramba ndichingoita mari, mukoma nashi, nedzimwe nzira dzekuti dzainge dzisingatombonzwisisiki. Ukuwo mudzimai wangu ainge ava kungogara achingorwara uye zvekare achiti ainge achirarwa nespiritual husband. Aiti pose apo pandinenge ndiri kubasa hanzi paitouya umwe murume aitouya obva atotanga kutorara naye. Izvi zvaiitika kana ndisipo. So mazuva acho iwawo handinakanda kumbofungidzira kuti zvainge zvichikonzereswa neurombwa uhwo hwandainge ndava nahwo nemhiko dzose idzo dzandakaita. Mukoma nashi, mushure mekunge mwana wangu azoshayika, pandakazotanga kudzifambira nyaya idzi, ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti ndini ndega ndakazviparira. So kutaura kudai, mukoma nashi, ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Iniwo kana ariko munhu anokwanisa kundibatsira nenzira dzechivanhu, because ndakamboenda kuchechi ndikabva ndanzi kuti ndinge ndichibatsirika hunge ndatorasa machira aya. Zvino machira awa kuti ndinge ndichimarasa zvinoti netsei, mukoma? Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Chandiri kungoda ihelp chete, but machira awa ndikuda kuti ndinge ndichizongoramba ndichimashandisa because ndiwo machira awo andakatoroteswawo natateguru vangu. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu nakavigawo chitupa changu. Pandakaenda kuholiday kumusha kwababa vangu, ndakamuka ndakagerwa vhudzi. Nazvino mukoma nashi, panzvimbo ipapo panotoita sekunge pane chimwe chinhu chinenge chichitamba kudai so. Muona zviya zvinoita mwana kana achinzi nhova yake inenge ichitamba, ndo zvapanoita panzvimbo pacho ipapo nechekugotsi uku, zvekuti kana ukapadzvanya panenge pachito
kutefenyekera, ende izvi ndo zvinokonzeresa kuti ndinge ndichingogarwa hangu ndiine natural hair ndisamborukwa kana kugara ndakangogerwa zvangu. It is because ndine dzimwe nguva dzekuti ndinotemwa neumwe musoro wekuti kana mukandiona ndichitemwa nemusoro munondinzwira tsitsi. Saka ndiri kutsvakawo help, ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira. Ndadzama nzira dzose dzandaifungidzira kuti nzira idzi kana ndikashandisa nzira dzakati ndo dzinokwanisa kundibatsira, asi pane nzira dzose idzo dzandashandisa hapana kana imwe chete zvayo yambondibatsira. Iniwo ndakangokurirawo mumuri umo mainge muchiitwa zvechivanhu, so ndokwandakarirekera too much ikoko. Now ndava kuda kumboedzawo at least zvechiprofita. Handizivi kuti ndinokwanisa kubetserwawo here nemaprofita kana kuti hakusisina maprofita anokwanisa kundibetsera in real life. Kana mukaposta nyaya yangu mukomanashi ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Heidi. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Ndakazovabvunza vakabva vati ivo mukukura kwavo vainge vasingatombozivi baba vavo ndokubva vachizongovawanawo paFacebook kuburikidza nekuzotsvakawo maseini, ndokubva vatanga kutaura nehama dzekwababa, ndokubva vachizoenda kumusha. Vaendako kumusha hanzi pane dare rakazogarwa. Dare iri ivo vakabva vachizopiwa mutsvairo, vakabva vachizoendeswa mune imwe rumu iyo yakanzi yainge iri rumu yaishandiswa nagogo vavo amainya kubereka baba vavo. Hanzi kuzodzoka kunoku zvinhu ndokubva zvachizotanga kuoma, asi vachiriko kuZimbabwe ikoko hanzi chakaitika ndechekuti vakabva vachizorota gogo vaya vachivagera vhudzi, then vachizomuka vakabva vatoona kutoti vainge vatogerwa vhudzi. Strange things indeed they do happen in this world. Kana kuri kunzwo wakakurawo usingazivi baba vako, mukuzokurawo then ukabva wachizosarudza kuti uri kuda kuziva dzinza rako, wasvika ikoko chii chakazoitika, how was the welcome, wakava munhu wekuti wakagamuchirika here panzvimbo, kana kuti vanhu vaitokuona sekunge munhu auya kuzotokanganisa the whole family. Uye zvekare mushure mekunge wabva ikoko pane zvimwe here zvekuti zvakazoitika zvekuti you regret kuti dai hangu ndakaziva ndisina kumbogara ndakavatsvaka. You can come to my inbox then you tell me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukomanashi inini ndakarwadziwa pandakaziva kuti pandainge ndiri mulabor murume wangu iye ainge achitosasana negirlfriend, and I think kuti ndo pavakabva vachizotomitisana, because pandakanzwa kuti mukadzi wacho iye akazobatsirwa last month ndakabva ndachizotanga kuverenga kudzokera kumashure. It seems as if zvinhu izvi pazvakaitika it was in the last month of my pregnancy. Saka mukomanashi ndine bitterness yakanyanyisa. Dzimwe nguva ndinotombozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichimuisira mushonga muchikafu because of my bitterness. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I need help kubva kune vedare renyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi I need help, ngati mubatsireiwo mucomment section. Asi zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi dzimwe nguva ndinozotoita zvekuzvidzora because ndinenge ndatobatwa nemweya, poison yacho inenge itorimo mumba, zvekuti ndinenge ndichida kutomuisira poison muchikafu. Let us try to assist her. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore
21 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Saka murume uyo wandiri kufambidzana naye, saka last Friday akabva achizoti kwandiri, baby, I wish kuti dai ndanga ndiine mari ndaikwanisa kukuchengeta baby wangu. So mukomana acho ndakabva ndati it is okay, ingawane uri kumbozama 1, but akabva achizoti kwandiri, but I want to do more for you. What I am doing right now, I feel as if it is not enough. Ndikabva ndati zvino wafungei. Saka akabva achizoenda neni kune umwe muchembere uyo waakati ndiye anogara achingomubatsira muchembere wacho iyeye. Zvino nyaya iripo, muchembere uyu akati hanzi kuti tinge tichizoita mari tinofanira kuti titange taroorana tobva tachizoita chinhu chimwe chete. Hanzi tichapiwa gonzo iri, hanzi gonzo iri iro rinopota richiita pupu, but pupu yacho iyoyo hanzi rinenge riri goridhe, tobva tachizotengesa goridhe racho iroro. Saka iye ari kuti urombwa hawo asi hwakangwara nekuti zvinenge zvisingadi ropa mukati. Nai vedare ndoita sei? Please assist me. Pari zvino hangu ndichiri kuendawo hangu kucollege and I am in need of money. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Pakaipa zvakangoma hazvo veduwe. Zvose zvinobva kuna Satani zvinongotanga zvichiita sekunge zvinenge zvakanaka, but at the end of the day you will see kuti gonzo iroro richazoti raneta rava kuda ropa.